amene kuti muZimbabwe tini kwatiri kuenda here kana tidzokera kumasure. Notaona kuti aiwa Governor John Mangudya kubva pangupuwa notice vachinzi aiwa ngavachirowa pasi pachiiswa mumwe Governor John Mushayavanhu. Aiwa vanhu vakati pamwe vari kuchinja neya kuti aiwa sezvauri kuona kuti inflation iri kuingiriza muZimbabwe vanhu vada kuchinja kana kuti aiwa tikamboisa top renga aiwa akava Governor muZimbabwe zvinhu zvingachinja. Asi akuona kuti top renga wacho iye anova John Mushayavanhu abva disqualify vakanzi aiwa iwa ufiti. Sada kunzwa reason ya disqualify kuti irimbori nyaya yei. Sara mina mashoko acho abuda muzana nasi nokurudzira wa subscriber like wotina on the bell icon. Tinomboshora mabhisi anokupa PANECHAMISA News Live. Noti pano kwachinzi former FBC Bank Chief Executive Officer John Mushayavanhu does not qualify to hold the office of RBZ governor because he violates one of the clauses in the constitution which speaks about who qualifies to hold such a big office. According to the Zimbabwe constitution in 2013, no person shall hold the post of RBZ governor when he is a shareholder in any banking institution. Mushayavanhu has 7% shares in FBC Bank, which he owned as recent as this year. Ndo mashoko ari kubuda muzimu aya pana pachinzi aiwa Mushayavanhu ka angamboiti governor. Noda kuti aiwa ane mashares ari kubatwa nemutemo uri muconstitution yemuZimbabwe inzi aiwa munhu angamboti governor weRBZ kana ari shareholder aiwa muany bank yemuZimbabwe. Samuri yeZimbabwe ndo mashoko ari kubuda muzimu aya. Tudze mafungiro enyu noti kudi pamusoro penhau iyi. Aiwa musangano subscriber, like, notina on the bell icon. Tiramboshora mabhisi anokupa pano paZVAITWA News Live.